Tauya muno tiri panze mhuri yenyaungano inoda kuudzwa nekutsiurwa maitiro atiri kuita kukanganisa kwedu vanhu zvinotidzora yangamiri mashoko atiri kutaura ngaanzwiswe kumunhu mumwe wese hatidi nharo hatidi gakava unobvuma mhosva yako taitadza usezvekuti akakava namambo ndatenda Ah, homa kana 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 vana vari pamahungu vanoita mpururu yakadaro. Aiwa, yatoita mpururu tichaziva kuti muri mamambo. Aiwa homa. Havachadi mapostori. Aiwa ngavaite. Taipururu tiwane matangire Unoziva amai. nedare. Eh, unoziva guru. Eh, muri. Aiwa kaita basa. Ndokunga zvizhinji tataura. Kune vanoda kumangara. Eh, dare rimwe tinaro musi wa 22 October. Eh, makurumidza kuya kuzomangara eh, kuitira kuti vanenge vachizopuwa samanisa apuwe nguva ichiripo. Eh, chechipiri eh, tine tine eh, inonzi dira repfumvudza sa 15 saka 15 October masabhuku aripo eh, unozonoona kuti ona kuti munonosvitsa sei kumana kwenyu kuti zvinenge zvichidiwa zvive zvinowanika. Eh, handiti va zvisinei takuchitanga Pamusoro ijira. Mati tinomuudza tokone kuita zvinhu zvataimboita zvinhu zvokungoitwa chete. Munono eh, tichazonyatsotaura munono munongoita zvamaiita kudhara. Master. Ana nevarwere ana guyo patsochinya varwere rezimandi naro ndikaseke Pane mwana uyu adai Eh. Mashaye kumukuru. Tatakurirawo. Iri pasapo ndiri. Iwe. Nawe mwana wekubuda mazamu ari muchechi. Chiremba chii chakaitika? Pamusoro iyi chakamira. Inini semazuva andinoita semuzukuru wangu ndiri mwana wechakagara. Mwana uyu akarwara, ndofunga asungurwa musha kwanu kwashana. Mwana akauya, mwana akachichema, mwana achindochema, achichema akamusumudza so aibva achema. Kuti mwana sei kuti mwana aita sei achichema. Saka ini manje handichanyaiziva kuti chii chiri kuitika pamwana. Ndofunga ndakatotenga reza. Ndikati ah, ndichova kuti mwana ndofunga moibvunzo rechii reuzvere ndiita sei? Nditenge reza mwana anobvunzwa. Ndofunga ndakapa muroora, muroora wangu amene mwana uyu mwana. Ndikati ah, mwana wangu inobvunza nereza kuti mwana achiri mudiki. Chiende kuna kuna kune munin'ina wangu ari muno. Munobvunza chii vabvunze mwana. Mwana aingochema asikanzi achingochema. Mazvona. Saka munin'ina wangu agwisa mwana, akabvisa mwana funga hembe, agwisa mwana aone izvi mwana se zvakaita se zvakatsvuka muno mwana pano mwana makaita se makatsvuka makaita kuzvimba handiti zvakazvimba ini zvikandinetsawo zvotenderedza ndobva ndaenda kunani kune vacho vechikuru vakati ah mwana unochii ane mimba saka ndati ah ndowenyadisa sandiona zvikanzi aiwa unokwanisa kuenda kuna mai mudzidzi ndiita sei uende nemwana kutarisira imba zvechokwadi ndakaenda nemwana munin'ina wangu ndikatanga mukoma wangu mwana uri chakufanira kuita mwana chokwadi chimabanje zvisinabira zvakaita zvakanaka ndikati munin'ina wangu manheru kwatoduka Tikamhanya nemwana chokwadi mwana asikaberekeki tiramba tichimhanya tasvika kwamai mudzidzi wewe taasikakuzivi taita zvekutotsvaga tichibvunza tichibvunza tasvika nakuva mai mudzidzi vai ndobva vatora mwana zvikanzi mwana chii kuchema tikati ah mwana akazvimba uyu zvikanzi ii maita zvakanaka kudzoka here chii nemwana nhova iyoyo yakaipa inhova inoita inozvibisa zvese so mwana akasikakumubata akaita se achichema amai ivo zvechokwadi vakatora mwana vakatengesera mwana vakatipa munamato vaipa zvikanzi vachisauti nelemon sauti yemabono nelemon mafuta mbona muchizora chii twazora mwana mazuva matatu muna mvura ino yachi mukanwa awaita makono matatu mukanwa mozomukwesana vanhu zachi mukanwa inoyachi mukanwa ndobva vatadzoka kumba nemwana taita seizvozvo zvokwadi mukanwa mevabuda makono matatu maviri ndingachema chachema mukanwa Ini handizivi. Ndakaenda futi kuna madzimai anonzi anetonde. Ndinotarisira mwana zvikati ah mwana ane chii aita makumi matatu. Ini ndinongozwa kuti zvinhu zvandakaudzwa zvenhema ndinotarisira ndakapuwa. Vakanditi mune mazuva matatu chikweshere mwana chinhu. Mwana uye ndibva sei vakweshwa chii nhova iyo namai mazuva matatu. Zvinhu zvangoita sezvangopera. Ndomazita andoita ndoita. Ndisingazive kuti handina kuti vanhu vakazozvitaura nemutoo upi. Ini ndomazita andoita seandinoita mwana wacho ndiye andinayo. Aiwa zvinozviva. Eh, vakapamwe vakaona kuzvimba kaikoko. Kana izvozvi kana ndakatopa vanhu vakuru vakamutarisa. Mari? Kana ndakatopa vechikuru vakatomutarisa mwana. Eh. Unotomuona kuti chokwadi semwana muhombe makatotarisa zvakatozvimba zvisiri kuita zvimai chest zvezvi. Saka handizoziva kuti vanhu vakasvikiro sei. Eh, chishamiso. Saka vanhu vaka isusu amwe isusu togara tatara tisatigare kwamunenge muri. Asi zvinhu zvinoita sei? Ende nematauriro amuri kuita mazotitsanangura zvenyu sematsananguro azviriiti maona asi munhu anenge aona anenge aona chi anenge aona mazamu maona pamwana saka nokuti haasiri anenge achigara nemwana kana anenge afamba nemwana saka isusu tinongada kushedza iri kuyezotsanangurira chi but mangada kuti Tesingada kuti muvhare nyaya dzakadai. Makaona zvinhu zvakaitika zvakaita saizvozvi izvi. Sabhuku anga achiziva. Kuti mwana arwara nini? Ah, ndisingazozva zvangu sabhuku asikaziva sogara ziri padhuze. Kana zvisi kuenda kwataita nemwana. Sabhuku ndendambo havameno. Eh, mamuchizive. Ah, Kuti mwana arwara. Ungonzwa kuti mwana arwara asi kuti arwara nehanda ukuziva munhu kana kuti ukuziva. Na zvemazama muna mazvizo. Ah, ndakuzviziva. Amana akutadza zvidzoko zvonzi kwa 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 kwedu. Mwana anotodza akatoonekwa pa pa showground ipapo. Vatsanangura mai avo, matsanangura vaita zvichava kuti mwana anga akazvipa pachest apo. Makatsvuka. Apa mati pakaita zvekuti mati Handakudaro, ndati ini matarandira chakaviri, ndati mwana akazvimba umu makatsvuka, waita kwamukusumudza maita seaichema. Muno. Kwete apo. Kwete umu. Wapa pari flat. Mwana wadhei chakamire, mwana wacho. Toda kuita kuti mambo vanyatsonzwisisa. Nokutongoziva mazamu kana abuda adzokere. Aiwa, kuuya kwazvakaita, pamwe vakamhanya ava ndovana madzibaba gaireji, vava vakamhanya vababa gaireji vakanobatsirwa zvapera. Zvinoitika nemagona. Aiwa. Isu chate chimboitira ndechongoti zvinhu zvisazonetsi mangwana, wozi panotanga unoziva chakaitira isusu vanhu, mvura painotanga kusanaya paipai, tangojabha penyu paipai panonzi ndopachivhunga pamuchazivepi unohamazanzi ingatadze nei pakaitika mwana akadai akadai, maona? Saka kutotaura kwamazviita so zvinenge zvaita sei, mambo vakuziva sezvezva munhu akaita rachikone zvakadai, vanobva vataura dai vamwe kuti asi muri kunyepa, ava takatovashedza vakataura zvakati zvakati, maona? Saka mwana mwana ruzvakakwara masaidi, kwete pamazamu pari kutaura pamwe mauya neasiriye. Sorry, chakamira inini mwana wavo kupesa kutyora ndiri grade 5, uyu mwana mwana mukomana muzukuru. Hamina vari mashure vakasunza ruoko. Pamusoro chakamira, maonero angu kuzvita panyaya dzana amai ava, kuona kuti vakagara nevanhu vanenge vaine kuvenga kwavanenge vakaita, unoona kugara nevanhu vanenge vakangokuvengawo, vouyisa nyaya nemauisiro asiriwo. Ndoona kunge ndo maonero angu inini andiri kuita nenyaya dzana amai ava, nokuti kana zamu rabuda rinozoserera sei? Aiwa, ndizvo. Ini ndikuona kuti vakagara nevavengi vakawanda. Anenge ana machiwa. Saka hapana nyaya. Makazviona sei? Tatovaudza. Maudza. Tatovaudza kuti vari kunzi mwana uyo akatowanikwa kushowground chaiwo. Muroora wamadyira, pamusoro, muroora wangu chaiyo ikoko atogara kwashaka kushogora, ndaatokuzikana pasupa chaipo asati akura. Kwani? Kwasupa chaipo. Mwana agara kwani? Muroora wangu ndokwashiko kwashakwa. Ari mbere muroora? Ariko, kana kushogora chaipo. Aya. Atokuzikana. Tiri kumurambira ka, nogona murambira ka, iye achienda kushowground, amabvunze kuti akaenda anoenda kushowground, nomubvunza. Ndinogara naye mazuva amwe chete. Naye muroora kose mwana akaita mazamu ari mwana akaitei? Akaita nhova, akakazvimba mumba mamusoro pemapurisa. Nhova inovapo muna mazvimbo yamukana wanga ari makumbi tiri yemukana apa kwechipeni kushowground kutoroko. Ndakapedzisira kuenda ndine nhumbu yemwana wangu pasuka patara chaipo pasiri. Apa tikangoti munzwe kuti mama atiti mwana haazive kushowground. Ai, mwana uyu. Tikangoti mungonzwa chete kuti musarambire vanhu, abva ati ndakapedzisira ndichine nhumbu ndi mama ndaako. Ndati mwana ndati mwana bata. Alright, saka iyi nyaya, alright, tongoti manhirina. Tongoti nyaya yapera mbuya, nekuti vanhu vanotaura zvisiko vasina kuswera. Kana yavo yasvika kwamambo, noita kuda kuona kuti ndezvechokwadi here zvekureva kuera mangwana. Iye zvinezvi taakuenda nguva yataidai kunaye, unonzwa vanhu vakuti a mvura ingana sei kwamuchazivi kwakaoneka mwana mucheche ane mazamu. Ndosaka muchizoona vaya vana bhodhi mumora vanongobudisa nokana zvadai so, zvinobudiswa kunana bhodhi mumora izvi kwamusana kwaka mwana ane mwedzi akati akaonekwa ane mazamu. Ini ndinoponerwa ndoti azamukuda vanhu. Saka zvaita izvi, ini kana ndakachiponerwa ndinoramba kuti ah, vanhu vanokutaura mazwi asiriwo. Saka ndotaiwa ambuya masunungurwa zvenyu kana pano vanhu inge vachitaura izvi hazvisiri izvo. Ivo masabhuku nevi vanhu vari umo haikonai kuburitsa zvinhu zvamungadi zvamungaonazvo nokuti kana ari majenalist anobva auya achinyada kunyatsoona kuti zvii zvibude paanzani ngoma rejistra ndonga panyaya masunungurwa mambo ari kuti aiwa zvechokwadi tavagutsikana nemataurirwo aitwa naamai ekuti aiwa haasi mazamu asi kuti mwana anga akakwara pasaidi uye iri nhova saka tinongoti ipapo maita sei masunungurwa nyaya iyo yapera. Baba ndovadzine mwana. Aiwa. Ndinambuya ndogara nemwana. Oinini. Mwana womuroora. Ababa. Ava ndo baba ya. Ava ndo Sekuru. Ndima akasungwa. Ndosaka mambo ataura kuti kumaraini munenge mune vanhu vakaita sei vamunenge makavengana navo. Saka apa anzi imwe yacho nei kuzodera mhosva yekutengesa ivhu. Ivo vese ava varejista iye nemunhu wakati.